Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Magadi Mamba kuba skuro Kumuzi kwa mtu sabu wanu ban sabu kundiano Kaitano mambo Nyango mvuta mukara kumuzi njitwani zina naye nzumba ya munogara iko kunyako panodzi pachipa nzumba ipapo Kaitano chabwera apa mabwera mauya bora kwa machita takuwirana one kuya kwamaita mawirirana here kana tayo tawirirana nenyaya matambudziko sekuru chadidi tatambudzika mwana wangu andirari izvo zvamukuona chabwera zvakanaka chabwera alright chakuyamba chekutanga funa mbobvunzambo iwewe ndoda kumbobvunza iwewe ngoma mama amai iwewe amai mbogona mvute mozi nankwasa one makamborarawo panzvimbo imwe chete nemukwasha kwete mkwasa wako wambowachira kasinya mukwasha wenyu makambomuwachirawo pendi rake azviiti pachivanhu chedu hazvitoti chadidi chimwecho chokwadi ichocho iwewe ndo mama ungatenga makasinya ya mkwasa kuti indipendi kamalize yamuti achachita kana mukwasha wenyu akatora pendi rake kuti hai rapera mudzimai wangu enda unorasa imi mungakumbira kuti ndipe kuno ndipfeke asati apera ndipedzise zvakambochitikambondirocho zvakamboitika bvunzani Fred ndoda kuti mubvunze iye mukomana Fred ari kuzvitsanangura Fred iwewe chimbalanji chako chikuramba chidaima basi sekura yako ikuramba yakamira kuti itonhore iwewe kuti ito unotenga maaizi unotora maaizi utenga chimbalanji wesa mazi momo kuti idzidzire ilosome unotonyika chinhu chinotonhora kuti chinyarara isaregedze kuramba yakamira yakatanga kukumenya ikatanga kukurwadza zvinhu zviri kukufamba wabva wanzwisisa chinduzambo iwewe chindiudza iwewe musikuru namedzera wako iwewe namumwene wako amai omudzimai wako aikuwachirambo makarasinya wakambokuwachira mapendi ako chokwadi zvaiitika izvozvo chadidi iwewe mai uri munyumba kana uri mumba waupombora mkazi wako wakurara nemudzimai wako amamara aruko amai waruko mutima wamba mbatane mwoyo wavo vanonzwei pale pampombora navantu pale paunorara nemudzimai wako kana kanoisi kanchitika pane noizi inoitika vanhu vachirara vese pamusoro ipapo asekuru bwinolera magariro atinoita ivo vanorara nevana vangu it's a distance because it's upstairs it's a walking panotofambwa netsoka it's about nofunga 60 to 70 meters imba yavairara yaive pamusoro isusu tairarawo pasi saka zvekuti vainzwa zvaiitika ndinoona kunge hazvikwanisiki kuti zviitike saizvozvo kubvunzambo pankanya makarasinya ndikubvunzawo alright nawo yemapenda chakaitika sekuru hazvina kutanga zvakadaro taigara kuSouth Africa kuCape Town mama vachigara kuno saka vangone mwana umwe chete pakave nenguva yakareba zvinogona kuita 6 to 5 years vasina kuona nawo nemwana wavo uye vazukuru vavo saka takavadana kuti vagouye vagoonawo vazukuru pamwe nemwana wavo neni mukwasha but nyaya yakazonetsa ndeyekuti takagarisana kwenguva iyoyo tikazoti aiwa mama tagarisana chiendayo kumusha ndopakabvira nyaya dzacho havana kuda kudzoka kumusha ndakaedza kupoterawo madzitezvara yangu ndikaedzawo kupoterawo kunana tete nekumadzisekuru handina kuona chiyamuro kana kubatsirika saka takaramba tichigara nawo zvichireva kuti ndakambunyukidzwa ndaiva ndisina wamwe maitiro andaikwanisa kuita nekuti ndiambuya wangu mufaro mumba makanga musina zvichibvirawo nemukadzi wangu akandiita kuti ndisvike panhasi uno nedambudziko iri nekuti pakutanga takafunga kuti tiri kuwirirana pazvinhu izvi takawirirana kuti mai vachadzoka kumusha vakauya 2019 ndaizodzoka kunoku ndikati ndogoperekedza mama ndouya njiwasiya kunoku zvino hazvina kuzobuda saizvozvo mazuva aswedera ekuti ndidzoke kuZimbabwe zvabva zvanzi mama onaka basa
ine ndokutarisawo chimiro changu chemuhomwe ndokuona kuti handingakwanisi kutengera zvese zvinoda ambuya. Ndikabva ndatendera mukadzi kuti kana waona kabasa ngawashande, takavirirana semhuri. Basa rakazopera, ndofunga wakangorishanda mwedzi 3 basa ndokupera. Rapera basa, nyaya dzangu hadzina kuperera ipapo. Ndakaramba ndichitaura nyaya kuti mama ngawachaende kumusha, because ndakaona kuti mufaro wemba wese wanga watorwa. Handichakwanisi kana kupfekawo zvimashoti kuchipisa, plus handisi munhu uye wekuti takatagara murelationship muwanano kwenguva yakareba panga pasina mufaro wakadaro. Tiri kuedza kutaura namuchembere wedu kutosvika zvekutoita kunge kunyengetedzawo semwana mudiki chaizvo kuti muchembere komadiki mamboendawo muchembere anga asingarambe zvakaitipa mazuva aya kana asvika ndotuma mudzimai chienda unobvunza muchembere kuti tomutengera bhazi ripi raari kunzwa kuda kuenda naro kumusha. Mudzimai wangu aiti kana asvika ikoko aigona kutoudzwa kuti ndafunga kuzoenda musi wakati, zvisina kana kuwirirana nesu. Saka takazotongoona kuti havasuda kudzoka kuZimbabwe. Takazosvikawo pakuti ina ndichazvikwaniseni. Yese matambudziko yakiitika ndiwe iwe mukadzi wangu. Chionawo zvikiita namai wako, ini ndakundikana hangu. Ndamboedza kuvaratidza kuti ndinovada sambuya wangu, but vareka shame. Chimiro chiri kubuda chacho hachina kunaka, because ukaona mukwasha kuti mama tagarisana zvakwana, chiendaiwo kumusha iwo woramba. Saka mudzimai wangu akazosvika kufonera vana sekuru achiti ndo chimiro chiripo. Vana sekuru vakabva vati ngawatsvage kumwe kwekugara. Ndakadomboedza kutaura nasekuru nchivaudza kuti mama but nyaya yangu haita kutorwa zvakanaka. Sekuru vakabvaona kunge ndide mama, but havachatarise kuti duration yandagara nayo duration yakakura. Wakabva watoona kunge ndakuwadzinga, but ndasingavadzingi. Takatagarisanawo zvakwana, but havana kuitambira mune zvakanaka. Saka mukadzi wangu zvakamubata-bata, because ndakazotanga kuita problem iyoyo nengo yangu yekuti usiku kana ndivete nengo yangu inoita inomira. Zvakandinetsa kwenguva yakareba. Ndikambofungidzira kuti kuda amwe matablets yandaimwa, but pandamboenda usika medication ndichivataurira nawe kuti ndo chimiro chandiri kuita madeko. Iwo wakatoti kana zvichidaro zviri right, tingatoedze kukubatsira kana isiri kufunctiona. Saka kuwana rubatsiro rwangu hakuna kuzonyatsoitika kuchipatara. Saka tagara ndakazoti rega ndichiite kuratidza mukadzi dambudziko randiri kusangana, because handaitokwanisa kurara kubva 2021. Handaikwanisa kurara kusvika nhasuno. Saka mukadzi wangu mushure mekunge ndamutaurira dambudziko, zvakamubatawo ndokuendawo kwaanoshanda, ndokutaurawo nhunha dzake achiudza kuti ndo dambudziko randasangana naro. Imwe shamwari yake yaishanda nayo yakabva yamudza kuti akamboda kusangana nedambudziko raida kuita kunge rako iri. Abva aritsanangura, anzo inini kwandakaroorwa ndanga ndisingadiwi naamweni. Saka vakabva vagadzira mwana wavo kuti asakwanise kushanda muimba yemukati. Saka chakazoitika, murume uyu nemukadzi wake wakatoona kuti upenyu hwakunetsa. Murume uyu bva azotoenda kuna baba wake kuvatsanangura kuti ndo dambudziko ravakusangana naro. Mushure mekudaro, baba wacho vakabva ati alright, watsvaga kumwe kwekubatsirwa. Vatsvaga kumwe kwekubatsirwa, wakasobatsirwa zvakanaka. Ndichinzwa nyaya yacho sekutsanangurwa kwayakaitwa. Vakangonzi, imimi baba endai munobvunza mukadzi wenyu kuti chii chiri kuitika pamwana, ndokurapwa kwavakaita. Saka wakabva waenda kumba, baba waibva asvika kuti ko chii chiri kuitika pamwana. Amai waye zvisinei wakabva wataurawo chokwadi kuti ndiwo ngakonzeresa, bvawarifesa zvinhu zvese bvazvafamba zvakanaka. Saka mukadzi wangu ndopaakaonawo anzwa nyaya idzi, ndopaakakwanisa kutaura nhunha dzake dzese dziri kuitikawo kumba kwedu.
zvadaro imwe shamwari yacho akainzwa nyaya akabva apiwa nhamba paive nemwana anga arwara kwenguva yakareba ida kutoitwa operation but akabatsirwa naprofeti ava. Saka ini ndakabva ndatumidzirwa nhamba kudaro ndakabva ndafona ndinzwe ndichangofona nyaya dzacho dziri kungotenderera panhau iyeyi futi. Saka dziri kutenderera kuda pandati kune mudzimai tinogona kuenda kuda tinogona kubatsirwa takaendako tichitsvaga rubatsiro but hatina kuruwana rubatsiro zvakatowedzera takachekwa ndikanwiswa unachekwa nachani Unachekwa ni ireza muprofita ambaye ashandisa reza profita anashandisa ya ndo patakatoona kuti vanhu ava asi zvamwari hazvisi zvamwari chabwino because wakanga wakuda kutoramba wachitikweza iye mukadzi akazviona ini ndakazvionawo patatutengerani kopiri azvitorera nemari wakatotitorera mari dambudziko rekumara dambudziko rinobvira rapera asi kobiri munachosa asi mari makabvisa uyo ndi muprofita wamwari uyo profita wamwari uyo dambudziko rakatovedzera because varawedzera dambudziko rawedzera dambudziko rakatovedzera chabwino zvinchita zvozo kuti wara musoro wanzi kutenga uchani umwe akangadziwewo kurwadziwa nemusoro obva wanzi tora dombo iri umwe umpora unopora palibe chanziva haana chaiziva handizvozvo chaizvo. bwino mama kuti tani amai muri kuti chine nawo yemwana ndo datara mwana ndiwo wakazvara mwana bwino reva inini semubereki ndakatakura nhumbu nandisingatozivewo kuti isusu wabereki tinoroya vana vedu panzvimbo yokusiya vana vachisununguka uchigara zvakanaka wakuwasha wangani wachada kuti wagare naambuya wachinzwa zvakadai zviri kutondibata handirari ndinotonyatsa kuona kuti 11 12 1 kuma3 pamwe ndokwandinobiwa nokufunga dambudziko rine mwana wangu handina kumuzvara akadaro nokuda kwekuroora tichiti tibatane tiite zvoukama singazive kuti problem but taimuudza tifuredi angatopiwa mushaka nguva changu ndoda kuti atore mushangu agare ifemiri yenyu here munomupapo kugara asi handina kuda kutaura ndakaona kuti ndinozopaza musha womwana kusvika nhasi taapano kutsvaga rubetsero ndizvozvo mutibatsire wose ndatambudzika inini nyakubereka ndinonzwa musana kurwadza munoziva chabwino ndichinzwa pano sekubereka kwandakaita panondirwadza chabwino ndatambudzika iye anoona kunge handina hanya naye but mukati memwoyo wangu muri kubikika chabwino hazvishamise kungoona ndadona because iko zvena uchisiri biri wangu iwe Fred kumva nkhani kula mama ndiri kuzvinzwa sekuru bwino mama acho amwechemo amai vamwa amusoroise bwino lea hanzvadzi yangu chinhu chekutanga ngaabvume kudzoreka nokuti patasvika nhasi uno handaitarisira muupenyu kuti tichasvika patiri nhasi chabwino ndakamutsura ambuya wake vasati vagarisa hanzvadzi ita kuti amai ava vadzoke nokuti ambuya nemukuwasha havafaniri kuita sasawira nasawira ngavadzoke kumba amai ava nokuti mazuva ekuuya kuzosunungutsa mwana awandisa vanofanira kuenda kumusha wachinoita zvavanenge vachiita asi wanzvadzi havana kuzvitora siriyasi kana kuti vaivaudza kana kuti asi ini ndindakaita munhu wekutanga kuti ngavachidzoka vanhu munoda kumutsana ambuya nemukuwasha havafaniri kuita sasawira nasawira pandabuda ambuya wopinda pandiri kugara ambuya wogarawo hazvizopa chiremerera chakanaka saka zvinhu zviri kundirwadza sehanzvadzi ndichitarisa patasvika nhasi uno haachakwanisi kunyatsoshandira vana vake nekuda kwedambudziko irori ndakutsvaka eka akutsvaga dambudziko sekuru leva ndipe mafara sekuru mbotaura iwo pamusoro esekuru chabwino inini hongu dambudziko iri akanditaurira kunana August last year ndikati muzukuru kwauri uko kure zviri nani uye kuno kuZimbabwe tigozokwanisa kuita sei batsirana wakawanda vanobatsira kupi kuno kuZimbabwe unopora muzukuru wangu ndofunga akangofungidzira kuti anozvichitira iti anokwanisa kuya
nguva yatakanga takataurirana. Ininiwo ndofunga ndakatombogadzira kuti masenzi kuti muzukuru kana achinge auya tokwanisa kubetserana kumhanya-mhanya. Sakawo patime yacho anakuita sei haana kuuya. Wozondifonera nezuro. Mwari mwezuro. Sekuru ndoda kuti muzondiperekedzawo ndauya. Ini ndarwara. Saka inini handina kufungidzira kuti ndichaita sei ndichauya kuno. Asi paazonditaurira kuti ndina namama. Ndikati ko hapana wakushungurudza hanzvadzi yangu. Asi pane zviri kuitwa nehanzvadzi yangu. Wadaitiregerai ndigeze ndiite sei ndiende. Makuseni vandaperekedzawo nechikoro. Vandawasiyawo chikoro vandadzoka. Vandapaka motikari yangu vandageza. Ndobva ndamhanya pakombi. Ndobva ndauya chii vandasangana nawo. Ndopatsanangura nyaya yake. Ndobva ndaona kuti alright. But nyaya yange iripo ndaitarisira baba wacho. Ndo andanchitarisira. Saka ndobva wati mukwasha wenyu ari kurwara nemakumbo ari kuita sei ari kumurwadza. Ndosaka ndauya inini. Ndosaka ndazokwanisa kuzvinzwisisa sekuru. Saka ndinotenda kuti mubatsirewo muzukuru wangu sekuru. Fred pamusoro isekuru Lea munoona nyaya yangu sekuru kuhama dzangu pamwe pacho vanotadza kuzvinzwisisa. Handina kurivara. Mukatarisa sekurondedzera kwataisita kwese uku, ambuya vangu vakazotonogara neshamwari yemudzimai wangu, zvichireva kuti pese apa ndaitoedza kuvaudza munhu anga asingadi chandakakundikana kurasa mabhegi avo panze. Ndaiedza ndimaika ndaikuita zvekudii, ndandisina kurivara. But unotoona kuti ndo zviripo wodii kana munhu achiita maitiro. Ndakasvika mukugumirwa kuzotopoterera kuhama kwese uku, shoko rangu rakafamba but handina kuona achiyamuro kana kuti kubatsirika. apa chiyangana mupalanjo wakuima lero yaima pomwe nhasi pavavhunhikirinda yambomira futi here. Haina because usiku hwacho kana ndakasvinura hazviitike. Ndatoita usiku ndakasvinura. utambudziko Kudai aziva kuti iri kuuya kwasekuru. Ndarara ndakasvinura plus pane saka ininiwo hangu chandinoda kuti inini nditende muzukuru wangu agozoziva. Wazukuru wangu wese ane wakoma wake. chabwino Ambuya vanotorwa vachidzorerwa kumba kuitira kuti mangwana vanogona kufira mumaoko mako kure. ndizvozvo sekuru. Wana sekuru hanzvadzi dzavo vaisazozvibvuma kuti wewe wakatora nerudo ana ambuya wako. Chokwadi. Waifanirwa kuvataurira kuti no mama kudzoka muchishanda basa munodzoka. Ndoda kutanga ndakudzorerai kwandakamutorerai. Ndinotenda. Usati wapindura Fred, sekuru aFred ndimbokutaurirewo chimwe chinhu. Chimwe chinhu chinogona kunge chakazokundawo muzukuru wenyu. Munhu ari kutaurwa nezvake munhu anobata-bata. Haangangogara semunhu kana achikwanisa kuwacha pendi yemuzukuru ko muchikafa anoita sei. Kungotaura zvangu handisi mudzimu kana asi kungotaurawo padare. Zvichida muzukuru akatoita sei akatopiwa zvanamina. Inzwa inini chete. Saka zvichida paanoti ari kubasa nhasi ndikasvika kumba ndinozovaudza achingovatarisa so kana shoko haribude mumuromo. Because munhu wamuri kutamba naye. Asi zvese tinosira kuna sekuru. Laki wapenyu. Haifa yakadai. Laki wapenyu kana hama dzacho dzaigona kuzotiti hama yedu yafiro. Ndizvo kana zvasvika ipapo panonetsa. Uitira kutendawo kuti Fred azokwanisa kuuyawo kuno kuti regai ndinoita sei ndinobatsirwa. Ndosaka muri kuona tese takaungana mumba muno. Hongu mhosva dzimwe dzacho anadzo ngatirege kuramba tichiita sei tichidzitutira pari patazosvika panapo. Kuzvinzwa aita sei azvinzwa. Paakakanganisa anopaziva. Asi sezvaazopotera nekutosvika nekuudza amai haisi nyaya iri nyore kuudza amai dambudziko rakaita sairori. Haisi nyaya iri nyore kugara namai mudare rimwe chete uchirapwa chirwere chakaita saichochi. Kana nenyadzi haasisina. Anenge arwadziwa.
handiti saka ngatichiitei kuti aitisi abatsirwe. Ndinotenda. Uleva ya zviripo sekuru. Saka munoona ndakakomberedzwa nezvinhu zvakadai. Pane zvandoda kuti kana muchikwanisa kubveneka wana wangu because handina kugadzikanawo futi because handichazivi kuti wana wangu pamwe wakaitirwawo mushonga kana kuti hawana. Uendapo wakufunga zvinhu zvakawanda zvisizvo kana kuti zvinizvo. Zvada tichiite wewe. Lero. Ndoda kuimisa chimbaranji igone. Ndoti nengo yako ibairana. Kana yakuimira uona nkazi pafana kuima. Inofana kumira kwanza shungu nemudzimai. Kwete kungoima basi. Kuti ingomiramba ichimira. Kana takuleva mutoti chimbaranji chakombocha yakupenga. Yakupenga. Uzi yangomira pensi. Yakungomira pesi. Umbesesa? Udzisa. Jense zvataturetu. Zvese zvatutaura izvi. Zvinachikira kumui kwa nkazi wako. Zvakabva une mudzimai. Amedzera wako iwewe. Ambuya wako iwewe. Kana achitofuna mama wanga abwera. Kana achitoda ndotosvika nawo kwese kwanonga achida. Wambesesa? Wanzwisisa? Ndopana nkani. Ndowane nyaya iyi. Ada kugadzira namakwara. Wakakugadzira nemushonga. Asi mkazi wako iwewe. Mudzimai wako iwewe. Aitodziya kuti mama ako achi makarasinya yako. Mudzimai wako aitoziva kuti amai vari kuwacha mamini brief yako. Wewe wakabvunza mkazi wako aikurambira. Iwe wakabvunza mudzimai wako zvinhu zvizhinji anokuvigira. Mama achita lini? Kuti aiwa amai havasi kuita izvo. Munhu paunompita kukulatirina pale. Pai paunoenda toilet pale. Basiya tsete. Andinonosiya kuti madhodiso. Asi waiwasha tsete zako. Iwo wacha tsvina yako. Zvakambochitika uboni ndoto. Iwe zvidachitika kuboni. Zvakamboitika kupi? Ndopana nkani. Ndopane nyaya ndopakagadzirwa. Kuna chaiwo. Iyi nkani? Iyi nauyi. Aimarepo pano. Haisi kuzoperera pano. Chakurapa? Ndichakurapa. Iyo wakaita hasha manje. Iwo wakaita hasha manje. Wakakwira mbodare. Wakakwira dare. Vachita bwino. Waita zvakanaka ndozvano. Ndio anchitawo makuna kwa mama. Ndio makuna yo kwa mama. Chimina chimwechi. Chimina ndo chinonzi chimina. Zvibe kusiyana na kuenzera mwese mama na ambuya. Hazvina kusiyana mukuwasha na ambuya kurara pamwe chete. Mbesesa? Wanzisa? Una chimwe chakulewa? Une chimwe chekutaura iri muzukuru wangu. Akachibvunza pa vana vake. Ngatanga tambogadzirambo iye tu. Ndoda kukugadzira ndozokudza zviri kuseri kuwana wako. Mbesesa? Ndoda kugadzira miri wako ite zvakanaka. Bosi matenda kutodwara kaya. Urwere hombe wakurwara. Kuti chimbaranji ngoimi basi. Kuti itonhore undotenga maisi. Kuti itonhore andotenga maisi. Uisa mazo bora chibure uisa basi bora chibure upfekera imo umetonhorwa. Ikatonhorwa pai basi yogona. Ikatonhorwa pai pakuti irani. Ndozvanchito. Ndozvanoita. Iwe ndikunama tandukulewa tu. Ndikunyepere zvandotaura. Ya ndizvozvo ndaingoshandisa maaisi. Kuti igone. Kuti irani. Yangana aisi kutonhorwa inchita kule. Tatisayo maaisi ayematonhoro anoita. Hausi kuzviuraya. Hausi kuzvikwadza. Leo. Bwino wachita tana maiza. Waita sei? Ndaingotora ndokaisa muruoko. Ndoita kunge ndiri kutova-tova. Ukasa wesa mboko. Woisa ipapo nengo yako. Uramboda dzanya. Uramba wakadzanya. Ine chirosoma pang'ono. Mbijano. Ongosiya basi ima futi tototo. Ukangobvisa yotanga kumira. Musikana, mama. Amai, mungunda watana mafara tuli hapo pana. Mungona dambudziko rino mwana. Ndikuzvinzwa sekuru. Ndikuzvinzwa chekuita handina saka matona tauya kuna sekuru kuti vatibatsire. Asi chinangwa chacho chambuya changa chiri chinese. Ufiti. Ndo unonzo uroya kwa kuti kundidzingire. Kundzingire chipa munyi pakomba. Kundidzingire pamusha pako pa. Ifuna lama ndipo pana. Toda kutogara ku. Beda ndigadzira mapora kukumbura mwana wanga. Ndakugadzira nengo yako urara mwana wangu. Tione chokumbura tani. Tiona kuti ucharara naye sei. Iye zvanchita. Iye zvanoita. Kana idaima so. Kana yakamira so. Akapombola kasowachi. Akararira mudzimai wake. Kubuda muropa. Anobuda ropa mudzimai wake. Kasowacho. Mudzimai wake. Iye mashi adachosa mbeu zile. Iye kana akuproducer paya. Achose. Abvise. Mbamba kuite muna zvinhu zvekufamba mukati mwa. Mukwese kumagaro kwako kandombokwesa. Akagadzira namankwara yamajuru. Akagadzira nemushonga wamajuru. Ndodagadzirwa nawo. Ndo anonzwa uchifamba ndozva. Ndiwa nokumatako. Andonzwa kutofambira kusvika kumagaro. Chimbalani chachombo. Mubuda na tsingo. Ambamba kunga kungengenewa so. Andonzwa ngari kurumwa mune tunhu tukufamba ino. Zvanchito. Ndozva anonzwa.
Ndikunama. Ndikunyemba. Ndizvozvo. Kuchira manja. Saka chiombera maoko na sekuru. Udati titetani. Udati ndikuitire sei iwe? Reva. Taura. Ini ndobatsirwa dambudziko rangu iri sekuru. Zvipere. Ndikungoonawo kuti vana vangu havana kukanganiswa here. Ufunga vana? Ufunga vana? Yewa. Rega kuchema. Usacheme, ndoda kukubatsira. Chikoma. Sachema. Fred. Rega kuchema. Chiregeza kuchema. Nokuthandiswa pho. Ndokubatsira uzvinzoka. Zvimala. Zvinopera. Wambwera kupano? Ukangoya pana. Wambona mwando uri panja apa mapengo? Wamboona pane vanhu vanopenga panza? Ya ndasvunzwa kuda. Waona? Wamboona? Ukarega munhu akuudza kuti uyapenga unozvidziva? Ukarega kuudza ungamuziva kuti munhu akauya achipenga pana? Umbozvisiva. Chadirovo. Dati zvimare wewe. Dati zvipere pauri iwewe. Zvimare bwino bwino. Zvipere udzokere pamukomana chaicho. Zokuchita muntu wabwino. Uite murume chaichai akasvika. Wamvesesa? Wanzwisisa? Zvimara. Zvinopera. Kana bwera popano? Kana wauya panapa. Ukamba ibanda leo zvimaliza. Kwanza inini ndichitaura kuti zvikupera ende zvikupera. Mashina zvimaliza. Ende ndozvipedza panapa. Tinotenda sekuru. Mama. Amai. Mune chamwe chekureva? Pane ane chekutaura here? Aiwa, inini handina chekutaura. Ndikungokumbira rubatsiro kuti sekuru dai makwanisa kutibatsira. Ndingasvetuke magwenzi. Kushuwa ndiye. Unzambo. Unoziva zvazvinoita? Ndingu mama iveva kushetuka iveva ndakataniza akabwera apo umfa yataniza mama aona anza akufasa na taniza mama umulapa zvakupenga umve mafasi taniza basi yabwere basi. Uone ajiramba kuchucho. Sekuru ari kuti ndati nombokudaidzira vamwe amai vakauya nemwana womukomana achipenga. Achimangiwa. Achiri akauya akaiswa cheni pasi. Achiramba kuti zvindizvi. Achitaura kuti sekuru zvinhu. Makadzimaliza nipo. Takaenda kuchechi nekuchechi mukazvipedza zvinhu izvi. Ndikuchani. Ndinokutyai. Ireva kupembera. Izvozvo ari kuti sekuru. Zvinoonetwa. Saka zviri pane mukomana zvidiki. Aiwa, mutauro uri kutaura sekuru ndikunyatsa kuunzwa. Because tiri kudhuze nebhodha. Wamvesesa? Wanzwisisa? Zvimara. Zvinopera. Tinotenda. Kubwera wamachito. Apa ndinoti chemani zvibwino kuti cheme shungu dzanzimare. Ndikuti mimi chemai. Handiti shungu dzipere. Uyo wamona mtsikano? Amai amaona. Yangana kufasa. Sai kuti vari kufara. Chabwino. Ndine kugura mweni. Handina kumutenga nditenge vanhu panapa. Mubvunzeni. Mubvunzei. Tambudziko rako na mwana wako mubvunzeni kuti tiomba chitatani. Sekuru ari kuti mboudza yawo dambudziko renyu ranga riri imi pamukauya pano. Ndasingagoni kutaura. Ndakabvira kuhome park kumarondera ndichichema pafoni ichitaura nasekuru. Mwana wangu akarwara zvokutendera njere aripo panze apo tikabuda ndokuratidzai. Mukamona hamuzivi kuti akanga ada. Nzvimbo yese hapana akafungira kuti mwana iye anopona, hapana rubvuma. Zvokuti sekuru musi wachaenda kumba nzvimbo yese yaenda. Chabwino. Vanhu vese ende hapana rubvuma kuti ari right. Vanhu vakungofunga kuti akaita sei akatofa. Akazoti ndauya kuna sekuru kuno. Ndauya kuna sekuru kudai ndingotaura ma-highlights. Sekuru wachinditi nyarara zvese ndichazvipedza. Zvakadaro akatanga kupisa magumbezi. Ndasara nemuti magumbezi tishoma tavange tasara mune rimwe rumu. Magumbezi ese akapiswa. Akatanga kupwanya maraiti, akauraya huku 137. Marodhirana kuneazo anonesa kuchengeta. Twakapukunyukawo ndo tuchadya nasekuru. Hapana chakasara. Pakaitika zvinhu zvinogara zvakadaro, village raingoya richitenderera. Ratenderera village. Hapana munhu akasvika pachibatsira anga akabata simbi inenge tsvimbo yasekuru. Mtanizo ngona chabwere pamuyangana. Maiti akabata tsvimbo yakadaro. Hapana anosvika padhuze. Sekuru vakandipa maasha zikaenda nawo. Iye akabva asimudzwa nemweya wakaipa akabva arara samwe. Tichiteera nemota ikoko. Iye akabva abva ikoko achibva adzoka kumba kusingafambe nemota. Tikadzoka kuno. Tikapiwa zvemaasha 3 nasekuru tikaenda.
iye wacho taenda kudaro mota tichisvika pamarondera tabva kuno mota yasevhiswa zvese pachicken inn tichiti toda unotenga chingwa tione kumotivheta auye kubva yatopera mabhureki ipapo sekuru vakati mirai muri ipapo musasamanikidzire makuseni vakasenda mari tikatanga mabhureki aya ekutorwa achiita se achigadziriswa mabhureki aya tikatanga kuenda kwaari vakaita basa kumutora uye pana akaiswa cheni airamba chikafu anga ane 6 days asingadyi mafoto yacho ndinawo pana chakuratidzai mafoto yacho ziso ranga rangosara iziso nekamhunu chete tikaskeleton anga akabatana pano nepano Unapita yone dani we waswera sei ndiripo makadise ndiri bwino iri kuri dani kumui kuri sei kupana apa mapano pakanaka chabwino ukasara bwino ugara zvakanaka naDhoni ndikugara zvakanaka zvekuti hei ukomana akandunza pano ndeuyu mwana mudiki akandoona vanhu vachienda kuno ndakanzi ndaidzikisa pavhurumwisirwa ivhurumu chabwino ndichienda kwangu nedhemo national yanga yauya kunonamatira area yedu accident dzanyanya chabwino inini ndo pandiri kuendawo neipapo ndichipfuura mwana mudiki yeye ndiye akanditi hauzivi munhu anonzi sekuru kadengo ndikati ndinomuziva pamafoni asi foni nhamba dzake handina bvaandipa foni nhamba hanzi mwana wako uye akaroyiwa kun'anga enda kune n'anga inonzi kadengo ini ndiri mwana mudiki asi handina mari yekuti ndiendeko ndinorota mombe dzebhureki asi handina mari yekuendako ndani mwana wangu gogo kana muine kamari kenyu endai kuna sekuru kadengo mwana wenyu anopona dzirejeresa hapana anga ane hope yekuti mukomana uya anopona mwana wedu ndiye firstborn yangu nyaya yekubereka shamwari ifirstborn yangu hama dzake dzikasvika pakumuramba wakati hatina basa naye makarera mega vana zvamakarera mega vana vana vedu hasati auye musha medu zvekutaura hobhohobho asi tinotovapa tanga takagarawo tichisenza uye akatovapawo marata ekutovakawo imba yaurumu taitosponzawo mafertilizer ndaipindawo maroni ndichitowasponzawo ndikaonawo kutambudzika uyai mutore mombe wachitorimisa tumombe takenge tasara akati uyai mutore nekamombe kacho kakatofa kamwe kacho asi kunyange zvakadaro sekuru waindishingisa murombo munhu unorarama mwanangu uya pano ndikauya pano ndikatorwa namukoma Robert ndikaitwa zvamuri kuitwa izvi zvikafamba nenyika sekuru akandibatsira pano mwana wangu ari kuchengetwa pano achirapwa uyu anaya pane zuva wakarara nenzara mwanangu handa kurara nenzara semunhu anga achirwara munoziva panyaya yekurwara vane madhisipirini yavo aita ndo zvavaitomuitawo kuti ateedzere nekuti airamba umwa mushonga aitoiswa kana mugoti chaiwo achitobuda maronda muno asi nekuda kweizvozvo ndinokutendai sekuru ndinokutendai maashas ndinokutendai vana makombe inini ndiri kuona good living kumberi kwangu sekuru akati zvinhu zvako zvese zvakatsakatika usatye baba wako ndini ndichazvigadzirisa zvinoita bho but handichatye sekuru nongoziva kuti zvese zvinoita achikura anga ane rudo zvokuti neni asi akazosunduruka nanga ndakutomutya kana kutaura naye ndakutya mwana wokubereka zvese zvinopera nasekuru kanhengo musatye nekuti ndino umwe mwana wangu ari kuSouth Africa aita aindifarirawo seizvozvo ndimonira mweya wakaipa wakatumirwa kusepareta vana vangu vakatanga kusavirirana ivo pachezvavo kudzimara vakuengaini sekuru vakati iveve vakaroerwa vana vako usingaoni kare kare vakadzidzisa vana vako vakaenda kuchikoro vakaita zvichechi vana vako havamwi doro havaite sei saka vakaroerwa vana vako usingazive saka nhasi ndichasunungura vana vako wese uyu ndiwanyandainyanya kutyira ari kuSouth Africa akachona haasi kurwara saka zvidiki diki izvi zvenyu izvi zvidiki diki zvakafanana nezveuyu zvidiki zvese zviri kuseri kwangu zvidiki pane zvanga zvine uyu zvino kana uri mubereki wakatakura 9 months inini manje totaura pana sekuru wazvinzi chandipa simba rokuti nduye ufamba kunondinetsa nyama dzangu dzikurwa ndikati pamwe mwana wangu anondidaira akandibata saka ndoda kozvinzwira nenzeve dzangu ini nanga akundiuraya aitouya usiku rimwe zuva akarova dhokuti bwa akati mai murimo ndikati wana venyu varipimi ndikati umwari South Africa mune dzakapana here mama munorara
here imi mwana wasipo pano hamusikona unenyu wakutambudzika ndikati saka ndaita izvo kanzi mama ndogona kungokuurayai kai mukuzvinza sekuru anakuudza izvozvo mwana wangu yanga yamhondi kwandiri ende waivese wangu wakuwenga inini but kwawakaya kuno ndichibvunza sekuru ndini ndakaroya vana here akanzi hauzive zvinhu wakaitirwa zvinhu usingazive vanhu wakachiwa vanhu wakachiwa life yako ini andisingagoni kutaura nasekuru wako wese ava ndasikagoni aireva ingochema basi ndaingogara ndichichema chingonzi saka taura nyaya yako anadare nanhasi asandapiri dare because ndandisingagoni kutaura ndandisingagoni kutaura nasekuru sekuru ndayako kushanyirai chabwino kuchengeta mwana chabwino tindiona kuti zvakamira sei chabwino ndafara chaizvo chabwino mwana wangu akuchengeteka chabwino chandafarira nzini ndamwana wepano kuona kumenya gadeni kuseriko yakuta gadeni ndabheka news munozunza sekuru achikufonera inini ndati chikafu chikuita chishoma ndati iwo sekuru akangobvunza kuti unogotaura zviri kunetsanzi ondichengeta futi ndowalemedza futi mutombo ndikati aiwa anzi ndakabiwa $60 vawaita sei naye ndakabva ndazotenga zvakati nezvakati ndatenga example yekuti mutoilet munodiwa kuti vanhu mukapedza mogeza maoko paanobira sipo dziya ndikati sekuru vakutesta kuti vaonotinoshandisa sei ndachita ndampasa kobiri andakapa mari kobiri ndi mari gula zvakufuna tenga zvauri kuda iwewe vari amba ndifuna sabau anda ndoda sipo nematishu anga nematishu anga chari chimwe chauda kugula watenga futi chimwe chi nadhiringi rachi Zinga ndina kutenga ndakati handisikuda dringi. wakati chani wakati chii chimwe Pane matishu nesikweti dziya. Ndaida kamuke kusukisa matoilet saka ndakazoona kuti shuku ndinonokeya. chabwino Saka ndakazongotora zvinhu zvokwana pa$6. chabwino Matishu anga akaita $2. Mushonga waya $2 nesipo dziya $2. vantu vakushandisa zviri bwino apa nopomwe futi mwe mutsikana panomaliza nchiro paya notovataniza nchida kuona kuti nzira zao dzikushanda bwino gadheni akumenya gadeni ari kutoita kusero kusamba bwino bwino andogeza ega mushemushe achakumbi achaudzwe zvandichita zvozvandoita wabva wazvinza ukuona iwe mzukuru wako ndikuziva pakugara ndoziva pakugara uri mukadzi nemamuna mukadzi nemurume mukadzi wako ndikuudza kuti mama wako adaipa ukatoudza mukadzi kuti amai wako akashata iwe una nzeru dzakupenga kule iwe nepfungwa dzekupenga dzei ndowengati mama ache unogona kutovenga amai vako iwe payangana tarisa apa famili dzangazi dziripo apa hama dzemudzimai dziripo here palibe hapana uri akufambira mbani akufambira ndiani apo utanize sekuru ndopadaidzawo sekuru kuti amve nkhani yoyi kuti anze nawe iyi nkhani iyi nawi uchiporambo iwewe uchipora iwewe wapindambo wafumura mama wafumura mai pagali ng'ombe unobhadhara mombe iwewe iwe chapasa sekuru ngachapa sekuru sekuru pasa mama sekuru pa mai kuti waleva nkhani isingachitembo wataura imwe nawi isingaite ndizvozvo chaizvo sekuru wambezesa wadzisisa iwewe alright dotenda sunungukai chakugadzirirai chaudza zvamuchaita ifefi iwe utopita kuseri ulapiyombo enda unoona sekuru para iyoyo izvozvo endai naye kuseri kuna sekuru para andeni bwino mama machida bwino ndaleva kuti vamwe anzako azivembo amai ndataurira kuti ava vazive vazoti nchito pata nimalizoti sekuru basa vanoita ndikutoende ndikutozopedza basa papa wambezesa wadzisisa pita kuseri ande kuseri tatoyamba ifefi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.